My, you always say you are the children of Abraham. But yet, when a visitor comes to your house, aumbate zvakanaka. Abraham and Sarah, vakaona varume vaviri vatatu vachipfuura neche paruvanza apo. Vakati kwete, hamusi kupfuura musina kusvikawo pamba pangu pano, ndakubikiraiwo sadza repamba pano madya. That was Abraham for you. But that man, those two men that were passing by, who were they? They were angels from God. What is an angel? An angel can come and take a form of a human being. Stand up, my daughter. When you are looking at her, you may think she's a human being, yet she's just an angel who has come to this service to see the word of God being preached today. You may be seated. If you don't have eyes of heaven, you will not be able to differentiate between a person and an angel. Angels are always passing by in the arena, but because your eyes cannot see, Abraham and Sarah, when the angels were passing by, vakatovabikira. Akunzwa nyaya iyi wewe. My angels akatobikirwa. Akatodya sadza vakaseva mukonde. Vakabairwa huku, vakadya nemunyevhe nemboora. Kuti vatange kurotomoka kuti tiruda kunoparadza Sodom and Gomorrah. Yanga iri nyaya yekuluma. Hallelujah. Yanga iri nyaya yeku. Nekuti Satani anga akuenda pama. Hallelujah. When angels are passing by, open your eyes and see clearly. Many of you, you see me here every day. You may not know that general overseer Akafa Dara, the one that you are talking to, is an angel from God. If you don't have eyes to see and ears to hear, you will miss your blessing in the mighty name of Jesus. When Abraham saw this man, this other man, he said, no. Kana wakafadza mprofita. Ngirozi ya mwari ichatanga kukudza ma secrets. Ngirozi yakabva yatanga kuti ha, by this time next year your wife Sarah shall have a child. Nokuti Satan anenge apa ma. Sarah achinzwa nyaya iyi achikanga kanga chicken. Akaseka mumoyo akati I'm a woman of old age ndichaita mwana wo here inini asingirozi ya mwari yanga yatotsaura nekuti Satan anga ari pama. Hallelujah. Ngirozi ikabikirwa chikafu ikadya inofumuka yotanga kutaura ma secrets emu bedroom ma archives amwari. There is a miracle that will happen in your life today in the mighty name of Jesus. Nothing that a farisa, no kuti tiruda kubvisa zita rako rakaiswa muhari. Pane wristband rawakapfeka iwewe, nguva yakareba wakapfeka wristband. Wristband iroro rakabata breakthrough yako nezita raJesu. Tiruda kubvisa wristband iroro muupenyu wako nezita raJesu. We decree and declare war because our God is a specialist of impossibility. Tunakwisa Satani pama. Zvanzi na Abraham. Ah, varume, muri kutaura chokwadi here kuti by this time next day mukadzi wangu anenge ane mwana. Zvakanzi baba vakataura takanzwa nyaya yacho ichirohwa chizevezeve kudenga asi isusu hatisi kugara pano tiri kuenda kune Sodom and Gomorrah. Ndiko kwatanzi tinoparadza. Abraham akati aiwa zve kune muzukuru wangu anonzi Loti itaiwo nyasha mosvikira kumba kwake kana masvikira kumba kwake pane munana mwana zveshua anoterera shoko. Ngirozi dzanga dziri vanhu. Hallelujah. Ngirozi dzakati dzichisvika kuSodoma and Gomorrah dzakasvika dzakapfuura magedhi
Zanzi varume venzvimbo iyoyo vakati vachitarisa smati yevarume vacho vaviri ivavo, vachitarisa bvudzi ravo, vachitarisa mazino, vachitarisa chiso chavo, vakati varume ava tinoda kurara navo. Hallelujah. I want you to understand that an angel from God can be in a presentation of a human being. Stand up, my daughter. You may be looking at her unaware that this one is an angel sent from God to come and monitor your church service today. You may be seated. Vachipinda mumbaba Lot panze pakawanika pakazara vanhu vachigogodzera Lot vachiti vhura tiri kuda kurara nevarume vari imomo mumba mako imomo. I'm just talking about angels taking form of the body of a human being. Zanzi, when Lucifer fell, he did not fall with demons. He fell with a third of angels. A third of angels. What is a demon? So, if those demons or if those angels that rescued Lot from Sodom and Gomorrah could take form of a body of a human being, how about the angels also of Lucifer? Can they not do the same? They can. They can do the same. Because ngirozi dzamwari dzakauya dzakaona Abraham, Abraham akaona senge vanhu. Vachipinda muSodoma and Gomorrah, varume veSodoma and Gomorrah vakaona senge mabebi akanaka chaizvo toda kutorara navo. Tirima homosexual. Ndizvo zvavakataura varume veSodoma and Gomorrah. No, Lot akati zviri nani ndikupei vana vangu ava, zvakanzi kwete tinoda kurara nevarume ivavo. Hallelujah. Tinoda kuti tidzibvise zita rako muhari nekuti Satani ari pama. Tichaiparidza nyaya iyi. Hallelujah. Introduction yandiri kukupa ichete iyi kuti uunderstande iwewe kuti demoni chii chinonzi demoni. Kana demoni iroro dai varume vekuSodoma and Gomorrah vakarara nevarume ivavo, mwana izvarwa anenge achinzi chiko? Ndiye anonzi demoni. Hybrid angel nemunhu, offspring demon. Hallelujah. Offspring chi demon. Demoni harina kusikwa naMwari. Rakasikwa nengirozi dza Lucifer. Iwo varume vanoda zvokurarara nevakadzi vakanaka usingazive kuti uri kurara ne. Kana ndichivaona panapa ndobvunza kuti who are you? Zvonzi mukadzi wangu. Chibebi changu ndakachipiwa chiri chidiki. Ndinoziva chandiri kutaura nacho inini. Iwewe zvausingazive, keep quiet. Rako ministry yako ndeye kuparidza. Paridza chete wakati zi zvemadhimoni hauzive nyarara. TCA isusu my general tiite zvehari izvi zvatakatumwa kuzoita. Iwe zvako ndezvokupfeka masutu. Pfeka masutu uchiparidza chete iwewe. Wosiya isusu tino understand nyaya dzemadhimoni tiite zvemadhimoni. Hallelujah. Tinoda kudzosera Satani pama. Nokuti baba vakati Satani achagara ari pama. Gore rino Satani unenge uri pama. Takanzi tichakubruza nokuti unenge uri pama. Igore rekuisa Satani pama 1. Hallelujah. Introduction chet. Atsata tanga kuparidza. Tiri kungotaura kuti baba vakati pasimba. Genesis chapter 3 verse 14. To the woman, to the serpent, you shall bruise. Demoni ticharova chaizvo. Asi baba vakati tisauraye. Hazvina kunzi I put enmity and you must kill. Zvakanzi iwo. Hallelujah. I want to prophesy in your life. Hallelujah. As an oracle of God, that whatever name anyone has written, whatever spirit any demon has written, whatever arrangement any demon has done with you, we are going to remove your name from that clay pot in the mighty name of Jesus.
We are not allowing your life to remain the same. God has given us power to bruise Lucifer. God has given us authority to make sure that you have 100% testimony in Jesus' mighty name. Then God said to man, I give you dominion over everything in the ocean, over everything in the air, every bird in the air, every creature. Hallelujah. I give you dominion. Naizvozvo zvakapiwa simba rekutonga iwewe. Simba iroro uchange unaro 100% nezita raJesu. You will have dominion in this world. Hallelujah. Pano panyika une simba iwewe. Wakapiwa simba na baba iwewe. Une simba rakapiwa naIshe Jesu Kristo. There is power in the mighty name of Jesus. Victory in the mighty name of Jesus. Healing in the mighty name of Jesus. 100%. In Jesus' mighty name. God has given you power. Authority. Power. Authority. Power. And authority in the mighty name of Jesus Christ. Baba, vakataura clearly. Genesis chapter 1. I give you power and authority over every living thing. Over every living creature. I give you power and authority. Why were you given power and authority on earth here? It's because this is your first heaven. This place where you are is your first heaven. Kunorwiwa hondo kwakadonera Lucifer, the place of the stars. We call it Hebrews chapter 2 verse 2. 2 Corinthians chapter 14, chapter 12 verse 2. We're talking about principalities. We wrestle not against flesh and blood, but we're wrestling principalities of darkness in heavenly places. Zviri mudenga denga umu. Ndimo muno hondo yacho imomo. Shamuri pasi panapa mune authority nesimba. In the just the name of Jesus is enough for you. Isusu tisiye zvedu ma general tinombopinda muma principalities umu. Tichibvisa zvema demon demon imomo. Hallelujah. Ma tactics emweya yese iri kukurwisai tiroda kuianaliyeta muupenyu hwako. Tidzosere ma original file akataurwa na baba kuti upenyu hwako unenge wakamira sei. This is your year in the mighty name of Jesus. We are not going back because the favor of the Lord is enough in Jesus' mighty name. Hallelujah. The favor of the Lord is enough. God has given you power and authority. Ingozviziya izvozvo kuti panyika panapa hapana demon rine simba kupfuura iwewe. God has given you power and authority. Naizvozvo ziva kuti miri wako. Do you know the greatest mistake? Ndekuti demon rakangokupinda iwewe. Ndakaribata so ndakarifunza unopa wanzwa kuti ane vana 12. Ha. Ndofunza mapshonga ane vana 12. Wakapinda ridi last week. Ha. 1 week watorara naye kuti atozvara vana 12. Madimona ane fast track inotyisa. Imi muri kuita child spacing. Madimona ane kana child spacing. Every hour ari kungokuitisa mimba chete every hour. Haatombomiri. Hallelujah. I'm set my bones which tower and any panapa. Kupunza wakapinda rin, takapinda ne zuro. Okay, munevana wangan, tinevana 15. Vari kupi kumeti terere and 15. I orgunzi 9 months to takura numbu. Asi numbu ye demon, de 2 minutes. Ipapo nokto jar was we say papo straightika. Every hour I can go rara ne wano to quit is a mimba chete demon. Saka imagine kuti my demon argu jarana kuanda say. Hallelujah. Those are the ones who are 1,000 madimon. I want you to know what is a demon from today. So that when you maintain your deliverance, you can be angry to a demon not to enter your life in Jesus' mighty name. Demon is not allowed to take hold of your life because Satan is not allowed to. Hallelujah. Satan inga gare ari pamawani gorerino. Iwe Satan itulia kukwisa pamawani wewe. Baba wakatipa sima kanzi nyoka zese ticha bruza. Rese zita raka iskwa nemuroi. Richinyoru wa zita rako richiskwa mahari. Satan itulia kukwisa pamawani.
this is the mandate this year. Friday, Saturday, and Sunday. Hari dzinenge dzichipunzwa idzi. Handitonotenga dzimwe. Wese munhu uchangonyora prayer request yako weisa mhari. Madimoni auya pano makuseni. Anga achitaura usapunze zita rake ka. General! Ndokupa phone. Ndokupa phone general. Usaburise zita rake general! Alright, general, general, ngataure. Ndokupa mota, general, ndokupa mota. Usaburise zita rake muhari. Ndati ndino mwe ndichipunza hari. This Saturday. Hari iri kudona yoyi. Hari iri kudona. Tirikupwanya hari ine zita rako. Hari yakaitwa zita rako na Satani tiruda kuipwanya. Hazvina basa kuti rakanyorwa kunzi low sperm count. Kuti iwe usaite usabereke vana. Hazvina basa kuti zita rakanyorwa rakabva ranzi fibroid. Hazvina basa kuti yakanzi short sight. BP. Arthritis. Whatever name Lucifer wrote, tiri kuda kuisa Lucifer pamawan. Kuti vakatora hari, vakatsindika, vakakwira mugomo rekumurewa, hazvina basa nenizvo. Ndiri kuziva kuti hari tichasumudza this Saturday and Sunday, ichi chiputsira pasi, zita rako richibuda muhari imomo nezita raJesu. Kuti zvitoma zvingani hazvina kana basa. Ini ndakatumwa kuzorwisana nezvitoma izvozvo. Hey, iwe! Ndirikuda kutaura nezvitoma zvako. Zvitoma. Zita rakanyora makaisa mhari, makaita mistake. Nokuti Satani anenge ari pamawani. Ndati zita rakanyora remwana wangu, makaisa mhari, muri kunyepa imimi. Ndati muri kunyepa. I want to release your finances that the kingdom of Marini have been taking from you. Pane mari iwe uri kuenda kubasa uchinoshanda uchipedza kushanda mwedzi uchipera usingaone kuti mari yako iri kuenda kupa kana kuti yatenga chii kana kuti chii chabuda pamari iyoyo. Pane munhu ari kudya mari yako asina kana kumboshanda iyeye munhu iye. Ndakachitaura naprofet TB Joshua Makuseni. Vachiti the reason ndisingaende kumapati. Ndakati sei prophet musingaende kumapati? Zvikanzi the reason ndisingaende kumapati inini ndekuti ndakasvika papati ndakamira. So ndinongoona mumwe munhu ari kudya asi munhu iye haasi kuguta, asi pane munhu angomwa coke one ari kungoenda kutoilet. Iwewe uri kungoenda kutoilet gore rese, chawadya hapana. Chawadya chinoshamisa chiri kungoita kuti ugare uri mutoilet chii hapana. Asi pane munhu ari kungodya mari yako, ari kungodya mari yako iye asingaende kutoilet. Iwe uchingoenda kutoilet iye achidya mari yako. Tiroda kuparadza mweya waSatani iwowo in the mighty name of Jesus. Tiroda kuisa Satani pamawan. Hallelujah. Yes. Kuti unosvika pafuneral so uchiona munhu ari kuchema ari kuzhamba asi ari iye muroyo wacho. Ndiye auraya munhu asi ndiye ari kuti mai we ndafirwa kane. Mukati zvikwambo zviri kuchema zviri kutotamba zvadzo nquzu. Asi imimi muri kuona munhu achichema ivo vari kutoita dance yekutodya chitunha. Tati wese akaisa zita rako muhari tiri kupwanya hari iroro neSunday inoyi. Tiri kuda kukuburitsa kuma principalities of darkness. Tiri kuda kubvisa zita rako rakanyorwa nevaroyi wewe. Tiri kuda kubvisa zita rako rakanyorwa nevaroyi wewe. Gore rino unobudirira chete iwewe. Gore rino pane breakthrough yako chete iwewe. There is a miracle that will happen in your life this Sunday, this Saturday, in the mighty name of Jesus. We are very serious about the seed of the word of God in Jesus' mighty name.
we are very serious about the seed of the word of God. My ministry workers, we have a mirror, we are a mirror. My name is T-shirt, Motarisa, we are a mirror. We are a mirror. Come, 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 come.